tiri vanhu venyama pamusoro penyika tinotadza pazvimwe zvake zvinoda kuona muridzi wavo. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka. Kana uno chikwereti nehama yako, taurana naye nenguva, umubhadhara chikwereti nenguva, mowirirana pasina kuya kudare pamama. Zvinhu zvakanaka. Tine masabhuku ari pakati pedu vanogona kukuyanganisai muchiwirirana kuti zvifambe zvakanaka. Zvebu munofanira kuzviziva. Nyanga dziripo, zvidhoma zviripo, varoyi varipo, vanoita zvakaipa varipo, asi zvinopera. Kuno vakawanda chaizvo vaitopika kuti kana muti ukanzi urove nhasi unonzi unooma, unonzi wakaoma, asi panyika yevapenya havasisipo, vakatorwa nenguva yaMwari. Saka hunhu hwakanaka. Unoona munhu anouya nebvudzi rimunyanda muzha yanofunga. Iwe ukararawo nomukadzi wako mumba, iwe mukadzi kana ukada kubatawo musoro wadhedhe, kuti ubate makarara ngoti gadiso ruoko ndisi apa, unoona uri uchitobayiwa nebvudzi romurume wako. Murume iye right, ndipenya yatona achagwanira kuti amukadzi asi achikuchimudaro chinhu changu ndakapanana netime yakawaste. Sikana waizwe renyanya chiwa makabhurana nani makapanana zvichimbisi wakazororwa handiti uyu mukomana karutoka andipedzerangova saka chikomana taura rudei pakupedza kwakaiti kwangu uyu akarorwa sikana rubu ndogara kubatsirana nasekuru inene zvakaitika. Saka nomubvudzi wakarorwa here kwete kana zvungu inene zvakaitika nezvekudai. So mukomana wandakadanana naye, ndadanana naye tienda kwatiyaita zveshuwa tikapanana zvekundeso, asina kuzofamba kwanguva ndakabva ndaona kuti mukomana haaiti. Mukomana ndakabva ndamuzoti nahandisi. And then akabva atsvaga minzi akatsvaga obva aenda kwatete wangu, akasvika akataura zvaakataura. Tete wakayakumba vakataura kuvabereki, vabereki nekutsamwa vakabva vandirova. Ini ndakabva ndatora the only option tiza vandaenda kwandiraenda sekuru bva wazonditora akandita muzukuru uyakumba andogara kwasekuru. Handisi akatisura mushoko mari akatisura mushoko ngoona kuti ani handina kurorwa chakusi kuti kurorwa. Ndikangoenda one night, handina kuenda kumba kwamukomana isati, but ndikaenda kumba kwamaiguru vayo, ndikazoenda kwasekuru wangu mangwana acho kusina. aiwa tinambura netsana inini paarutauro rakarohwa kwacho ipapo ndakatofonerwa tete ndovarapa vanhu vakaenda ndogadzirisa nyaya akatonifonera kuti musikana azorohwa kunoku saka chigadzirira itanzitiwe kumba kwako iko inoda inomukadzi ndikati hapana chikaita iye ndopakatizira kumunhu wake iye then tete akazoti nasisina mari akudzoka munhu yoita mushaya chiyo ndipe mari mudhuru indakambura kuramba pandakazoti tete semunhu wandaandaendesa tichida kunogadzirisa nyaya idzi ndakaningopitira pachirume ndipedzise uyu ndoparakanosangana naye pashamba pakrosa ine murume wake iye
ndio patakabvunza na tete majina dana tete kuti ndeipi ayo wanaosadiwa ukatodiwa iye ndiye munhu ari kudiwa ndiye iwana atonayo ndifunga takavaza kuti atete vakafonera na baba zvakachienda kwasekuru tikaenda kwasekuru anasekuru wangu aripo takavafonerawo vakawairira ndo zvakutazvingwa izvo mama tete vari kuti makanditambisira nguva pakupaine chiuso makazenda kumumwe muri muturi nazvo hauna chokutaura uchiri kumuda here saka inguva yakareba seipa wakamutambisira nguva haunombomubata kumupa zamu here ukakari kunyika kwacho kunyika kwacho haana kusvika here akabata zamu akayamwa zamu zvikangoperera mudaro saka wauda kubadzira kubatwa ukaita zamu ukatambisira murume nguva akatare kutura kumuro waida kumuroora here right anokubhadhara $250 wazvinzi uneiwarani mari yawakamutambisira nguva nanguchangamire mari inadakandiiwana kana waiwana usingaiwana kadzokera kumba kwati aiwainandisikomuda wakambombirei wakambombirei pindura inini mukomana wandandamuda zvishuwa asina kufamba kwenguva ndichizoonawo unhu hwake anoita seanotakwa here hadhakwasi kuti time dzatikatanga kudanana ndisati kana ndani 2 weeks ndidanana akabva tangoti yatirare tese izviri ndizvo zvandaiva ndisingadi anga ari munhu angakamburira nchitewo kundodzoti yatirare tese chiani unotestwa achiramba saine ndozvinhu saka chakakona kuti murambane nyaya yekutestwa uda kutaura kudiko kutaura Mana watu waidana kuchika na telefoni ngoma mwana wako zaka alimo mwana. Nikatoka mstari wote apili kwa hiyo washija vitu. Hawani waka. Aneka sakana anokumeso. wana ni munhu wana kanaka Tete. Muzukuru anokuda mukadzi. Changamira mukadzi andichale nokuda mukadzi ndakatoona chiro chakayakumba ndizvo izvo tichadzoka kuno futi tichizongoti Ndakandibvunza tete. Tete. Muti kuli nazvo. Ini mungu changamira ndikutonyara uchaizvo ndakasakana ndavanotaurirawo kuti ndonyaya mama wakati ashuwa saka mangwana kuseni takura naiso vanhu vakafanana takuremere naitati munhu akadari kuda kunhana paita mangwana kuseni ndamugana konombia ndakona nyanya ndakati mari yangu inopindura mupinduro ndakati oraiti tete yandikuchungure ndikazoti ndazokumbira ngatisayasanga nemushango shuwa ndakasvika kuona muzukuru wanga ndi munhu uyu ndo muzavari kutopopotawo saka titi ndo zvamuchironga ende ndati zvokudii kunai muzikuta No tete zvamataura zvakwana. Isitangoti tete moshenda munoudza vanhu vadzivenyuka nani moza muri kutambisira kwakaita nguva nechiyumiso kuti vanobhadhara 250 mazvinzisa. Ngamutsvake mari tichamupa nguva yakati kuti zvedu. Unouya na end of March wazvinzi. Tuwirana. Ndonosaina. Isapa pacha dzacho. Hamuna tomukati here? Iwo maipana noma dzote maita dzote. Ngobaita dzacho. Okay, kabaita unozoti kana empacha uchipatana nhumbi. Unotsvaka nokati sweet kakanyatsonaka kanoratidza chi. Ndo nema akapatana nhumbi unotumwa tunhu tunenge twamanhonga paponesa iyo. Auda kudaro. Muchadzida. Iwo chada yako. Dzakusara mudare mamambo.